dzakatanga dziri hope achirota ari kumvura. Asi zvaimushamisa manje ndezvekuti pese paarara achirota ari kumvura, aiti akamuka foni yake aiona yakatota nemvura, ichiratidza kuti zvishuwa foni yainge iri mumvura. Until this very day yaakarota ari kumanjuzu, ane njuzu, achiona njuzu dzakawanda. Achizomuka kudai, zvaakanzwa zvakaitika zvakamusiya achichema. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories, panokupakurira nyaya dzinoitika dzakasiyana-siyana munzvimbo dzakasiyana-siyana. Nyaya yedu yanhasi inobva nechiparara. Papana sisi vanotitsanangurira kuti dzaitanga dziri hope, vachinzwa vachirota vari kumvura, vachiti vakamuka vaitonyatsoona kuti hapana zvinenge zvaitika. Until this very unfortunate day zvakavasiya ivo vachichema. Kana ke first time yako kusakangana kusiya wa subscriber, kushare, kulike nekukomenta, obva tudzoa kuti koyo uri kumboonawo ma stories edu uri kupi. Andika ndo zvinhu zvitifambe zvirambe zvichifaya. Andika guys, tokumbira kuti mungoti titsoka ngatisvikewo musakangana kusubscribe guys. Tokosvikawo kana pa 10,000 subscribers apa. Ndoziva kuti aiwa amumbofamba makandirasisa guys, munopisa muri huchi. Atisida kukupedzerai nguva, ngandinyaso kukusiyai mushinyatsonzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei, chii chaiitika, zvii zvakaitika. Ndaigara kuGlenora muHarare. Chigara kuGlenora muHarare ndichito lojawo. And then pane nyaya yakatika, ndakarara torara ndobva kwaedza makuseni ndichimuka, ndikamuka foni yangu yakazara mvura. Ndobva zvandinetsa kuti foni yangu yakazara mvura nei, yawira mvura, hapana pandiona foni yangu yawira. Chichamboitika, ndobva ndaramwa, ndobva ndasiya foni yacho, ndobva ndangoisiya. Kuma time zvakatondinetsawo kusvika ndatongoisiya, ndikati mheno. Ndobva skati kuma 12 ameno 12 wani foni yangu ndakatrega ndotatsa foni yangu, ndatisa foni yangu ndobva yatanga kuita. Foni yangu yakuita mvura yanga irimo, handamboipukuta, handitombopukuta mvura pa ndakaona foni yaoma isina kana mvura yakutanga kuita foni. Ndakutoshandisa foni ene kuindeipi kwairi kuitika. But zvinhu zvongoto zvakandinetsa, ndikangoti mheno ngandingonyarara because hapana munhu wandakaudza. And then ndarara futi, ndamuka paya ndakamuka foni yangu futi ine mvura. Ndobva zvandinetsa. But pakamuka foni yangu ine mvura, ndine zvandakarota, like ndakarota ndichiitonge ndandiri pane imba yemauswa, but ndaitonge ndiri mumvura, ndiri kumvura. But papa pane rwizi rwanga rwakakura. Saka pobvaita handizive kuti nangu ndiri mwana mudiki, zvimwe zvacho handizvizivi. Saka I think ameno maybe ndoyakuti njuzu here. Njuzu yayo yakandirova nekumuswe kwayo. Ndakamira paimba yemauswa iyi, ndokubva yandirova nekumuswe kwayo. Saka ini pandakati ndinobata kudai so kupukuta mvura yandirova yayi, ndopa yakabva yasvika, ndobva yandibata, ndokubva yaenda neni. But payakaenda neni, yakaenda neni pasi, but patakasvika ipapo pasi patakatanga kuita ndakatanga kuradzikwa ndichitengesa, ndichipiwa zvekutengesa, ndichitengesa ndiri pasi pemvura. But ndakazoona njuzu dziya dzanga dzawanda.
dzawanda ndobva dzaitonge dziri kutamba masongs dzakaremberera pamasaidhi metrack, ranga ritrack, dzichitamba zvitema dzakawanda dzichipemberera, but Mwari vanoita kuda kwawo. Chakazoitika ipapo, munin'ina wangu ndiye ndakazomuka makuseni, yanga iri dream, ndazomuka makuseni ndobva ndafonerwa nadhedhi vangu. Ndafonerwa nadhedhi vangu paya zvikanzi pane imwe cousin sister yangu aenda kuingezi, kudhemu rekuingezi kukadumo. Ini ndandiri muHarare, but angoshayikwa, hamene kuti chii chaitika kwaanga ari ikoko, ashayikwa. Ndopa ndakati alright, it's okay. Zvikanzi but vanhu vakamirira kuona kuti chii chaitika. Time ndidhi wangu ndobva ndifonera futi, zvikanzi ashaya, awanikwa ari pamusoro pemvura, akashaya, but ropa rake ranga richiratidza kuti munhu kuti adzipwa makuseni, and then ropa rake ranga achibuda remumhino, ranga richitopisa, kuratidza kuti munhu anga asina nguva adzipiwa. But nguva yese paakatorwa kubva paanga ari, munhu anga ari paari mumvura imomo, handizivi zvakaitika. But izvezvi zvinhu izvi manje izvi zvaakundityisa sometimes. Zvimwe zvacho zvinongoitika zvinhu zvacho zvakawanda handichazivi. Ndine imwe nguva yeti inini ndikarota ndinenge ndine esaindoti izvezvi ndine murume wangu wandinayo, and then ndine nguva dzedzoti kusangoda zvisina basa zvezviya kusema, like kungosema, kunyanya vanhurume kusema. Saka zvinhu zvacho inini handichazivi kuti Mwari ndozvifambisa sei. Kana kuti ngoti ndinaye mumba murume wacho anotongondibhoha ese, achingondishota. Saka pakaipa dzandikunyepa mahwani chaiwo. Ndoshaya kuti zvinhu zvacho chaizvo zvezvichida kunyatsoita sei chaizvo. Ndoshaya kuti zvezvida kuti ndinyatsoita sei chaizvo. Pakaipa upenyu. Pandongotenda Mwari panyaya yekuzoti cousin sister yangu ndo yakazotorwa akazowanika. Ngoti ndomwari kuti vanondisesikedza sometimes. Handinyanyotambira hangu kumadhemu, kana pamvura pangu pacho handichatotambiri. But pakaipa. Yeah, I know a lot of people, they don't believe whenever we say that life is more spiritual than we think. Imagine munhu airota ari kumvura, otozoti paarota pepa aitozoti kuzvinizvi ndo zvaitika, up until pakazoitika incident yakaitika iyi. Dai Mwari vatibatsira. Asi swedu vanotaura ivo kuti ivo havatodi kunzwa nezvemanjuzu, havatozvidi zvemanjuzu, and munhu anotoendawo kuchechi, so ivo vakabva vatozvipawo mutemo kuti kumvura havatambiriko nekuti vanotya zvinhu zvakadai. So let me know what you think in the comment section. My name is Slick Nelikwan, pano pamazimu Untold Stories. Wanga subscribe here, kana wanga subscribe toda kutenda. Kana une story yauda kuzosharewo nemhuri yeZimbabwe unodibata unondisira WhatsApp voice note pa 0777 448 050 077 448 050. Until next time, my name is Slick Nelikwan once again. Ko Zaza.